Tinoimba madoka nomufaro wana Mhanduwe hedzinoi nhau dzomanhoko muzuva rechitanhatu mwedzi waChikumi. Nyasi magweta mairi asungiwa nzvimbo dzebulawayo neHarare. KuHarare kwasungiwa gweta Choice Damiso. Munyaya ibodziwo yakasungiwa gweta Tabani Mupofu. KwaBulawayo kwasungiwa gweta Dumisani Dube anova ndiye zvakare gweta raIshe Ndiweni wokuNtabazinduna. Magweta mairiya asungiwa nyaya dzakada kufanana, asi chito chataona nchochokuti magweta aya asungiwa kuti anomirira vanhu vanopikisana nehurumende. Mune imwe nyaya, magweta anowira kodzero dzevanhu ari kumirira mumwe mupurisa anonzi Shungu Dzomoyo Kache. Mupurisa ayu ari kupomerwa mhosva yokumhura mutungamiri wenyika achinzi akamufananidza nemapepa opabonde. Ishungu dzemoyo bedzi dzinotuma munhu kudari. Wamunangagwa waratidza kuperehwa nokusaya mano panyaya yeupfumi hwenyika. Wakareketa kuti mabhangi ndiwo wari kuwika mari yokunze kwenyika zviri kuzogwisa huremu hwemari yemabhondi. Iwo Wamunangagwa wari kukanganwa kuti kunongedza mumwe mubodzi unonongedza mubi yako, asi imwe mizhinji inonge yakabonongedza iwe muridzi wayo. Bato reMDC raMaikupe rati iro bato reMDC Alliance harisi munhu pamutemo, nozuro rakaisa mapepa kumatare epasi richivasungisa pokare. Ichokwadi wakati wakuru anenge ataiwa naYawe kuti apfe anotanga apengesiwa, nokuti paribe anga wanyepa kuti waite izvi. Watungamiri webato reMDC Alliance washanu wakasungiwa nozuro waburutsiwa mutirongo nyasi. Wanzi wabhadhare mari yomubatiso inosvika chiuru chomadhora pamunhu mubodzi wega wega. Magweta awo kuseni ambenge atiziwa arambidziwa kuonana nawo. Uwandu hwevanhu vabati vanodzihwa mupengo munyika hwaingidzira kusvika ku250. Wazhinji vari kuwaniwa nechirwere ichi vari kuchiwana wasvika kuno uye vari kubva kunzvimbo dzakasiyana siyana. Wanachiremba wakatombonyora gwaro rokunyunyuta kuti vari kufungidzira kuti munzvimbo dzomugarandegadzo ndimo muri kubatiwa vanhu nechirwere. Watengesi vanotengesera muguta reBulawayo vari kunetseka kuti vanyorese kuvakuru veguta kuti vaoneswe pokutengesapo. Guta reBulawayo rakavhura mukana wekuti rinyorese padandemutande, zvinova zviri kushupa vazhinji nokuti waribe kuzvifundira zvokunyoresazvo padandemutande. Toringa dzopasi rese. Chirwere chodzihwa mupengo chagwarasha vanhu vanoda kusvika zviuru 100 zvakapetwa kana. Ichokwadi kuti uyu ndiye siya wakuya mupedza chose chaiye, nokuti ano mazino anogaya kugaya kusvinu. KuAmerica vanhu vari kuratidzira vari kuita baa zvokutamba. Mazuva apera aya waitsukutira pendi pazviumbwa zvose zvinopembedza udzvanyiriri hwakamboitika mumashure. Udzvanyiriri hwo hwaigoitiwa vanhu vatema, uye tinoimba kuti huchagoramba huchienderera mberi huchabva hwapera pazvichazodekarapo. Panyasi musena waGorongonda, ndini wenyu Mhanduwe Nhau.